Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimbo anofumura noita manya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Nezvino nhau tichaura naSkimbo paSerekondo TV. Nasi munhu chedu chakachupa nyaya dzakasiyana-siyana. Silent killer. Uyu muimba akasopera nenyaya dzoita zvekudhaka. Uyu andasona painterview ari muimba akachisimbisa madrugs zvakanyanyisa pandashachipo pana career yacho iri pane munhu akadai noenda kupi. Munhu kuchakurira madrugs kudaro. Tichaita mufinzwire mega. But muchunu ndarara musabudise boots. Muti zangu anozia. Asoro ngooneko. It's trending. Yeah man, yakabuda song yakabuda November 2019. Yakarikotwa nani? Big Dog. Oh, Big Dog yeni Nana Trio. Kazonemwa after me. Unonzi kuka makafela. All right. Kuka takabuka neguka. Kuka chimanje. Iwe mutombo Christ ome. Akomana. Man, akomana. Kete. I want to get to you together. Ghetto cronking. So you know everything in the ghetto. I want. Yeah man, I'm gonna Mono ziziva. Yeah man, I'm gonna give the Christ to me. And it's not Gazrasi. I couldn't for any no ice. Let's say Gatimbo sending is not drugs and what. Because it's a drugs rukwadza vanhu ka. Aiwa. Zvuwaka vanhu. Ndara china renye madrugs. All right, it is music. Because it's a drugs rukwadza vanhu ka. Aiwa. Zvuwaka vanhu. Ndara china renye madrugs. All right, it is music. Zvino moti pane chinobuda ipapa Soldier Love uyu muimba zobudikira painterview achibvunza kuti ndawada kuita ngorovana nemafans. Izvi zvazotaura kuti pamwe pacho ndenge ndisina mari ndatengesa mari yese yemafuta mogo tosara sina mari yehupfu kana mafuta saka ndingi nehasha kudhara nesakadi zokumbonzi selfie tichaita mufinzwire mega muimba achitaura iye kuti anosacrifice kutenga mogo nemari yechikafu achisara asina chekudya finzwire mega fighting. But I mean, you're talking about it. Are you easily provoked? Yeah, kind of. Sometimes, you've got a short temper? Sometimes. It depends, you know, I'm a human being. Sometimes nina muka kubanda pangenda bema Everest yese mari yese na bema Everest pangwe mafuta apera kuti yo wawe chibaba picture apa inindu to get face uri kuziye teina kuna mafuta tisisingakanganwe maiticha vanhu vavana chimuti pari zvino pane kuti matuke demawanzwira nyasha nekimuranda kadzi uyu ari kuda rubatsiro rwakanyanya handizoni ndine private jet ndichaita mubvunzwire mega. And speaking of that private jet yaida kundiunza, it's still here, so I can't come back home. Not like yandiri kutouya ndiri mu first class mune mubhedha chaimo ndakavata mu Emirates. I'm actually thinking of paying another ticket kune mamwe maflights andanzwa. But we are not sure if it's true. If you guys know of any flight irikuenda earlier, let me know. Ameno kuti preni boy here tisiri kukangana zvekare vanchoka ichi chikomana chiri kupisa mazuva ano chakaloka mastreets mugarrison ichi chiri kuvareza vanhu pa lockdown ichi chakazoita interview nacho chicho chichitaura kuti icho hachipenga asi vanhu vanoti ndinopenga ndichiita muzinzwire mega uye full interview yacho ipo pano pachannel pedu peSerekondo TV chingosubscribe ausaidire pane zvikuitika zvinzwire mega. 2010 ndo pandakatanga kurekodha song yangu yekutanga yainzi ini nakubva ivangu climate marasta mani kuri kubadana muzibhakira jesu dhururani yake uri babu yakajamani DJ mani ndo yandakatanga kurekodha waiziya ndisitongopinda mu kune song obva kumuimbi Stifler uyo ari kuimba ari pablawa apa achiita muzwire mega vamwe vachita masong aStifler namando dzobuda pascreen penyu.
please yabudisa imwe nyowani zvekare ndichaita mafans kuremeka. Ndiri pamsaronge yeti kungokavira bhora mneti kuti kifari bado itorileti aiwa itorileti. Ndiri pamsaronge yeti kungokavira bhora mneti kuti kifari bado itorileti aiwa itorileti. Most of the feature of the week kwa kuna more flavor apa ndo papa papera na tuza nasi tusangana mshikamfino tera. Nyatanda mina Nyatanda mina It's a more flavor mwana mbrandi ya mwana mkomboni. Nyatanda mina Nyatanda mina. You are listening to Samplic Music. I need you I need you right now. I need you I need you right now. Bend over, nigga sako wana ndeta hangover. Zimu zachi wana hute bend over. Tambira pese pese hute hold over. Mune weze hari kuda hand over. Hand over, nigga sako wana ndeta hangover. Zimu zachi wana hute bend over. Nyatanda mina Nyasfela ngawe Nyatanda mina Nyasfela ngawe Nyatanda mina Nyasfela ngawe Nyatanda mina Nyasfela ngawe Nyofele matandweni mina Nyofele matandweni mina Nyofele matandweni mina Nyofele matandweni mina. Zingu sachiwona kunge hanakoda Kushamizika nekuti ulingoda Isha kuti ndiwe wandinoda Kubva pindura kunobata Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye when you skimbo anofumura noita